Professor Another Mega was Studios Aí production. mega Dixon Napita manda yulaina Yanichada Kuramba dichitambula Ndoto shingirira Tamara na budirira Ndoto tsungirira Yanichada Kuramba dichitambula Ndoto shanga Tamara na buda bobo Ndoto shinga wabare na mungombo kone koyir perotera Asiko shino kabare ine na yitomera Nomira se uru mever nango shingirira Shadino kabare chate kabare kongo budirira Kwete kushamba fosmeche shoshomera Ayewo rombo na ugando kera Kemaxi komo bayiro na tarira Yese icha buda kete nisha budirira Yandi chada Kuramba dichitambula Ndoto shingirira Tamaranda budirira Ndoto tsungirira Yanichada Kuramba dichitambula Ndoto shanga Tamaranda buda bobo Ndoto shinga Dichato shanga Kusikira zinzezezwa ndinoda zave mugwara Pasina kumbopamba Kana kubira munhu kana kuuraya munhu naiyamai Zvinhu zichandinakira zvichatapira vavengi vakatarira vaindishainira mwari vari kundikurira nzira yekufambira ndenge ndakuzvitandira hakuchina urombo chada uramba ndichitambura ndoto shingirira tamaranda budirira ndoto tsungirira yanichada uramba ndichitambura Kese, Chando Gamu, Penyo e progress, Saka, Pakoshanland in a reverse, and one wangu away a wall of blood pass, what of Timbano, Gamma Tennis, Noited and Namo in the Sapa face, and other the pigs and the charges of my jobs, and other Pura Ramanes in the Chada.